Right. Zviri sei matraders. Tadzoka ne part 2 video rekuti tinoziva sekuti trend rauchinja direction kana tichitrade. Handiti pavidhio rekutanga takaita tichishandisa textbook setup. Handiti kana chiti textbook setup totaura kuti rinenge ringori diagram. Handiti rekusimplifya zvinhu, rikuita kuti zvinhu zviluke nyore kuti zvikasike kubatika. Handitika but zvinenge zvakazonosiyana hazvo nemarket. Saka pavidhio reyo taingo explain tichiti market yedu kana ichigadzira mahigh malow ichidai. Handiti ichienda mudenga ichidai yobva yazonodai. Tinoziva sei kuti market yedu yaita sei? Takuchinja direction tikati apa tienda breaker structure. Handiti apa ta breaker structure. Handiti apa ta breaker structure. Handitika right. At the same time tukugadzira chi low ish ndio breaker structure ish. Handiti low ish ndio breaker structure ish, low ish ndio breaker structure ish. Handiti but market yedu yazotadza kuya ichigadzira chi imwe low yekuti ti break chi structure panapa. Handiti tobva tata breaker low ish. Saka pata breaker low iyoyo ndo pata taita chi change of character panapa. Handimaona ndo pane chi change of character. Saka from there market yedu inenge yagadzira machi malo. Handiti nema high ichi breaker structure chi kuzasi kunoko. Handitika right. Tenta confirm kuti trend redu rita sei rikuchinja pa area papi panapa. Handitika right. Ndo setup ratakashandisa iri but vanhu vakazoti todawo kuona chart. Handiti so that tinyatsonzwisisa. Ndikati aiwa iyi haisi nyaya rigeti parove chi pakadaro. Saka nhasi tushandisa chart iri pascreen iri kuti explain kuti chi unozviona sei kuti direction yemarket yaita sei yachinja kana uchitrade. Handiti right. Chinje kutanga ndechekuti tofanira kunzwisisa kuti trend ratiri kutrada nderipi. Handiti on this case tichange tichiexplain uptrend ishi nekuzonochinja tichienda mudown trend. Handitika saka market yedu yaigadzira malow nemahigh ichikwidza mudenga yaibreaker structure kudenga. Handitika to breaker structure panapa, to breaker structure panapa. Handiti tichi breaker chi structure chichienda mudenga. Handitika right. Ndo mamiriro angakaita chi market yedu. Handiti sezvamuri kuona izvo. Handitika right. Tichi breaker structure chichienda mudenga. Handiti at the same time tine malow ataita sei ataigadzira. Handitika malow aya ndo ka breaker structure ish. Handiti low ish ndo breaker structure apa. Handitika tikumaka chi malows edu. Handiti tokataita low inoi ndo ka breaker structure apa. Handiti tomaka. Handitika toya pa low inoi apa tanga tisina kupa sota. Alright, tikete ngopa corrector zvedu haisi danger nyaya diki. Handiti toya low ish. Handiti ndo yaka breaker structure apa. Handitika right. Tobva taita taibreaker. Handitika taibreaker kudaro panapa. Handiti since low ish yaka breaker structure apa. Handitika tawaya takaibreaker tafaila unogadzira chi low inoenda uku. Apa pane paitika change of character but since uptrend richine power. Handiti change of character iyoyo inenge iri fake. Handitika right. Tichazota mavidhio achaexplain kuti zvinenge chiitikirei. Handitika hatinoti lesson rinori sei rinyanyorebe. Market bva yakontinua netrend ichipwanya ichienda mudenga ichienda mudenga. Handiti low inoi ndo yakapwanya chi maprevious high aya. Handiti tomaka. Handitika toya low inoi. Handiti tomaka tichienda takaita sei takadai ndo yakanopwanya apa low ish. Handiti ndo yapwanya chi apa tomaka. Handitika right. Toya low ish. Handiti ndo yanopwanya uko tamaka. Handitika right. Toya low ish ndo yatapwanya apa tobva tamaka. Handiti toya low ish ndo yapwanya apa totaimaka. Handiti right. Saka ndoda kuti munyatsotarisisa pa area apa pa area panapa. Handiti low ish ndo yakapwanya apa. Handiti market bva yanogadzira chi high yedu inoi. Saka kuti ticonfirm kuti zveshuwa tikuenda muuptrend tienda kumirira structure rakaita sei rekuti tunodzika. Handiti tobva taita sei tatapwanya. Izvi ndinoratidza kuti tikuenda chi muuptrend but market yedu yakauya ndobva yanopwanya chi low ish. Handiti
payakapwanya low ishi ndo pakaitika chi change of character, handiti paarea apa ndo pakanochinja chi direction yemarket. Unoona takanopwanyira papi apa ndo pakaitika chi change of character. From there market yedu inenge yagadzira machi malo mahigh malo mahigh malo mahigh malo mahigh malo mahigh ichienda chi ichienda pasi. Unoona saka apa kana uchitrader ukaona low yako inenge yakapwanya structure mudenga yazoya yakapwanywa, handiti ubva waziva kuti market yakuita sei yakuchinja direction. Unoona apa paarea apa, handitika rege titsvage chart rechi redowntrend painochinja ichiita chi uptrend. Right, panapa tava explain nechi downtrend painochinja ichiita chi uptrend. Tati isusu mudowntrend market inenge ichiita sei ichibreaka structure kuzasi, handiti tabreaka chi low yedu ishi, handiti tauya panapa tabreaka chi low yedu, handiti right tabreaka low yedu futi panapa, handitika tabreaka futi low yedu chi panapa, handiti tikubreaka chienda pasi, handitika tabreaka low yedu panapa tabreaka low yedu panapa apa pana kubreakwa low apa. Takati kuti low tinzive kuti yabreakwa candlestick rinofanira kuvharira pazasi apa pa candlestick redu harina kuvharira pazasi rakagreba liquidity radzoka chi muzoni, saka low yedu inonobreakerwa panapa, handitika right ishi ngetiise kala yakasiyana neimwe kuti munyatsoiona kuti chi ndeyechitsotsi, handiti tobva tadzoka tatabreaka chi low yedu panapa, handiti right tabreaka futi panapa, handitika tabva tanobreaka panapa, handitika right. Saka ndauda kuti mutarise paarea panapa, handitika tikuti isusu low ishi, handiti yakanogadzira high ishi tobva tabreaka, handiti which means tane low yedu nyowani, handitika market pairi kuenda mudenga to expect kuti market iende mudenga yobva yadzoka ichiita sei ichipwanya totaziva kuti trend redu ichiri valid, but market payakaenda mudenga, handitika yakanoita sei yakanopwanya chi high yedu panapa, handimaona saka which means paarea panapa ndo pakaitika chi change of character paarea panapa, handitika right market yedu ndo payakachinja ndo paitanga kugadzira machi mahigh nemalow ichienda mudenga, handimaona saka kuti munyatsonzwisisa zvinhu zvekuti munofanira kuenda pachart penyu, handiti munogara pasi muchiita sei muchizvistada muchizvidzidza, handitika kusvika zvakunyatsobatika zvakanaka. Harisisiki uri kuti kungoona vhidhiyo rinoreva kutoti kugona zvinhu zvachona, unofanira kugara pasi uchiita sei uchinozvidzidzira, handimaona manje. I hope vhidhiyo rinori raita sei rakubatsirai. Kana vhidhiyo rinori rakubatsira udzanyewo chi subscribe button, handiti kune wakati subscribe kudhara mudzanyewo like mukomenta. Munhu wese anokwanisa kukomenta nyange usina subscribe unokwanisa kukomenta, handitika right. Kune vanenge vane mubvunzo mucomment section kana uri kuziva zvabvunza unokwanisa kungomusiyira chi reply, handitika right. Kune iye vasati vagadzira maaccounts eforex munokwanisa kugadzira nelink redu ririmo mudescription, handiti kuna vasati vauya kuwhatsapp channel link ripo page pedu, handiti pabio pepage pedu panapa kana mucomment section link riripo. Tiripo futi pafacebook shona forex academy, mutifollowa patiktok tiripo shona forex academy, muita sei mutifollowa. Ngatisangane pachi next video. Holy motherfucker.